right muri yeZimbabwe chatochaya munhu wese ngaatomuke izvozvi 5 o'clock unofunga munhu wese ari kutozoona takananga kwanyoka yemabhunu kunobudisa umwe wedu vanyoka yemabhunu kuZimbabwean embassy takatonomacha ukoko kuti tibudise mukomana ndofunga situation iripo iri paground muri kuiziva kuti hurumende yeZimbabwe iri kutraya nepainogona kuda kudonhedza vanyoka yemabhunu kuda kuvanyudza kuda kuvatora kuti vaende kuZimbabwe saka izvozvo ndo zvinhu zvetiri kuramba izvozvo kuti aiwa pasi nezvigananda pasi neZANU-PF nehurumende yayo nevamwe vayo vanoitsigira ngatimukei takananga embassy sezvemuri kuona izvozvi mukatarisa trafiki yakazara tiri kutofamba netsoka kuenda mukatoda kutarisa ipapa munofunga zvese zvikuitika muri kuzviona ndo kwatakatonanga kwetiri kuenda saka tiri kuti munhu wese usarare handei tinobudisa mumwe wedu nekuti yetiri kutorwa iyo itori hondo ndo hondo yacho ukatarisa vamwe vacho vanotozviti vakaenda kuhondo izvozvi havana kunoridza pfuti asi vamwe vacho vakaenda kunobika sadza kutobika sadza cheko kutorwa hondo ende iwewe mangwana ndiwe uchabatwawo tinonokurwira ende hatisi kutarisa zvemapato kuti iwe unoti ndinoda CCC inini ndinoda bato rakati ini ndinoda bato rakati zvemapato ngatimbobvisa timboisa pasaidi tomborwa hondo yekubudisa mumwe wedu kana mumwe wedu abuda akuita zviri nani moedzokerenyu kumapato enyu moita zvemuri kuita so far tikumborwa nesituation iri paground tombobudisa mukomana vanyoka yemabhunu kusvika vagumba kwavo mhuri yavo ndofunga mhuri yavo izvozvi yakatosuwawo vanenge vachida kuona baba wavo vana vacho munongoziva masituations anenge aripo ende vakomana veZANU-PF takanzwa kuti varimo muSouth Africa ende vari kunzi vachatouyawo ipapo vachitraya kuda kuvhiringidza asi tinongoziva kuti isusu mhuri yeZimbabwe kana munhu uri kuSouth Africa ukangoitirwa zvisina nebasa tinobatana kubatyaidza vanhu kubatyaidza madzetse kana tichiti kubatyaidza ndofunga shona muri kungoiziva kuti aiwa tiri kutoti vanhu ngavabatyaidzwe because kunoku havana zvavanotiita ende kana tiri kunoku tinenge tichitotongawa kushandiswe chizanu-zanu chavanoshandisa kuZimbabwe because kana vari kunoku unongoziva kungoridza pito kunoku kuti vakomana vevatanga unongoziva kuti kana nyangwe vana vemunomu havatori kunzwa chinhu chinonzi ZANU-PF because vanotozivawo situation yeZimbabwe vana vemuSouth Africa havatofarirawo kuti ZANU-PF irambe iri panyanga ende havatofarirawo mamwe maZimbabweans masituations avanosangana nawo vanenge tototi dzokerewo kunyika kwenyu munogarawo kunyika kwenyu asi zvimwe zvacho vanozviziva asi ukazoda kutarisa pamwe pacho vamwe vacho havasi vese vanoteerera vanounderstanda masituations anenge aripo vamwe vacho ndo vanototamba rafu maZimbabweans ukada kutarisa vamwe vacho maZimbabweans anotorambirwa kutorapwa muzvipatara uchinzi hauna passport dzokera unorapwa kunyika kwenyu asi vamwe vacho vanozvizwisisawo vanokwanisa kurapa saka zvinhu zvetiri kutaura ndezvekuti ngatitomuke izvozvi takatonanga paembassy takanomacha ende tikasvika ipapo hatisi kuzoteerera munhu ngaaimbe kusvika voice raenda ende tiri kukurudzirana kuti budai anenge asina mari yetransport nhamba munadzo nhamba togona takaisa pascreen ende nhamba tichatoisa pascreen mukatotarisa penditori panapa ndiri kutofamba ende time muri kudziona dzitori 5 o'clock dzemakuseni because inini ndechida kufambisa nyaya ende inini ndikatosvika ndichatanga kutobudisa mavhidhiyo ndichiita kuti vanhu vauye neuwandu hwavo pazare nekuti maZimbabweans ari muSouth Africa munomu akawandisa hapana munhu asingazvizivi kuti maZimbabweans ari muSouth Africa akawanda saka ngatibude tibatsirane tibudise mumwe wenyu tiratidzane kuti tine rudo vaZimbabweans tinoziva kuti mune moyo une rudo ende tinoziva kuti muri kusapota vageza muri kusapota vanyoka yemabhunu saka nyaya yetiri kutaura ndo nyaya imwe chete ngoma ndiyo zvigananda ngazvinyare ende tichazara paZimbabwean embassy zvekuti vachatoona kunge vanhu vari kuZimbabwe ukoko vashoma than vari muSouth Africa ende tikatoda kutarisa vanhu vari muSouth Africa munomu vakawandisa because takatotiza nzara kwasadza ukoko hakuna kana chekubata tasvika kunoku tiso vacho takakubatwa futi nezvigananda zvacho zvatakatiza saka nyaya yetiri kutaura imwe chete haisi kuzochinja tikuramba tichingofamba nedonzo redu rekuti vakomana ngatisasvipe mumwe wedu ngatibatanei tinotora komanda wedu comrade nyoka yemabhunu tinovabatsira vadzoke kumba zvekuti zvigananda zvese zvavari kuita zvekuchinja mazita pazvitupa kuti vakwanise kutora mukomana ende zvese zvimashoko zviri kutaurwa nanaHarawa tuchembera naChristopher Mutsvangwa toda kuvanyadzisa vanhu vakaita sana Mutsvangwa
ende turi kunopopota tiri paembasi papo zvekuti vakatoita uori chiembasi chezimbabwe zvitori nani chivharwe musouth africa. Tingoziva kuti musouth africa musisina chiembasi chezimbabwe ende tikanyunyuta maembasi akawanda enyika yezimbabwe achadzingwa kune dzimwe nyika because ivo vakupindira nenyaya dzisiri dzavo ende vari kutora nyaya dzisiri dzavo vodzita dzavo vachishandiswa neZANU-PF because tinonyatsoziva kuti embasi nyaya dzaiya kupindira idzi hadzinei nayo ende chiutsotsi hwagara hudiwe. Saka apa tiri kutraya kunovanyadzisa, tikavanyadzisa vachatonyara vakomana vayo ende ndiri kutoona kuti ndatosara mukoma ngani mukai mwana wese ngaamuka apa ngaamuke muka takananga komureti ngavabude mazanu mastupid pakashata mastupid mukatotarisa apa tiri kutoenda kutonomubudisa mukomana hande mukai musarare 5 o'clock ngatitomuke 7 o'clock zvinofana kukwana tatozara 9 o'clock ndopetiri kutanga mukai vana vezimbabwe.